tasanganiswa zvakare on this blessed morning. Titende Mwari nechipo cheupenyu nekuda kwenyasha dzawo. Makatabushataka. Radabaya dabushiataka. Mark chapter 11. Mark chapter 11. Mark chapter 11. One of the common scriptures. Mark chapter 11. Jesu paanopinda muJerusalem. Mark chapter 11. As they approached Jerusalem and came to Bethpage and Bethany at the Mount of Olives, Jesus sent two of his disciples, saying to them, "Go into the village ahead of you. Just as you enter, you find a colt tied there, which no one has ever ridden. Untie it and bring it here. If anyone asks you, 'Why are you doing this?' tell him, 'The Lord needs it, and will send it back here shortly.'" May the Lord bless the reading of his word. Nyandi nayo nasi ndofunga inyaya inozikanwa kwazvo, bandi novimba kuti Mwari wedu unotipa zvitsangu misi nenguva yose. Jesu ari kuda kupinda muJerusalem, so unotaura a prophetic message, a prophetic word concerning dongi rakasungirirwa riri pamusha uri pambere. He was in a place yaari achida kupinda muJerusalem, ndokubva aprofita dongi rakasungirirwa kumberi kuti ndo raari kuda kuti agone kupinda naro muJerusalem. Nzvimbo yaari zviri pachena kuti madongi mamwe aivako, but iye ari kushandisa a prophetic message kuprofita zviri mberi kuti kune dongi riri kumberi uko risina ani zvaakakambotasva rakasungirirwa, endai munonditora muuye naro. Ndoda ndiparidze pamusoro penyaya yekutanga choice yaari kuita yekuda rakasungirirwa, yekuda dongi rakasungirirwa. Zvichida kune mamwe madongi anga ari free asina kusungirirwa, but moyo wake unobatikana nekuda kwedongi rakasungirirwa riri mberi. Dongi iri riri unaware kuti kuna anondirangarira, kuna anondifunga. Rakasungirirwa mune mumwe musha. Jesu haasi mumusha imomo, but unoprofita pamusoro pedongi rakasungirirwa mumusha uri kumberi. Rega nditaure chinhu ichi. Munoziva kuti pane kumwe kusunungurwa kwatinoitwa naMwari mune zvimwe zvinhu zvekuti wega unoshama kuti I didn't pray over this matter. Handina kunge ndanamata ndachema kuna Mwari pamusoro penyaya iyi, ndakatoneta ndapera simba ndisingagoni kunamata. But help just came from somewhere, ndiri unaware. Tingaiti surprise pachirungu. Izvozvo zvinosanganikwa nazvo nekuda kwekuti pane paunoneta nekupera simba, asi Mwari wedu ndi Mwari wakatendeka, une hanya nenyasha neupenyu hwako, to an extent yekuti pari kuprofitwa dongi rakasungirirwa. Madongi akawanda munzvimbo, madongi akawanda nyangwe munzvimbo yaari Jesu wacho, but unongoita a choice yekuti ndiri kuda dongi rakasungirirwa riri kumberi uko, endai munorisunungura. So Mwari unogona kutuma vanhu muupenyu hwako vekuti newe unogona kushamisika kuti vabva nepi. Why? Nekuda kwekuti it's a prophetic message or a prophetic assignment to untie the donkey. So varume vanotuma kunosunungura dongi riri mberi. Izvozvo muupenyu vazhinji takasangana nazvo zvekuti help will just come from nowhere. Wakasungikana, wakaneta, usina simba rekugona kukatanura kubva patambo iyoyo, usina power rekupfugama kuti unamate uche. Uzapane paunotambudzika zvekuti unopera simba mukuchema, simba rekupfugama kuti unyengetere unamate risisimo mauri. But God is so faithful. Rudo rwaMwari runoshamisa. From nowhere, two men just appeared to untie the donkey. Mwari ngavakuwanire unyasha idzodzo mune zvese zvawakaneta mukusungirirwa, mukutambudzika. Help is coming. Help is on the way. The blessing of the Lord will reach you, for his hand is not short. So Jesu waprofita pamusoro pedongi riri mberi uye rakasungirirwa. Zvichida dongi iri kune kwaraida kuenda,
but nekuda kwetambo hapana kuri kuendwa. Muupenyu tinosangana netambo dzakawanda. Mamiriro economy inogona kuva rope pabusiness rako. Waida kuexpanda, une kure kwawada kuenda, une zvizhinji zvawada kuita, but you are still in the same place. From 2015 kusvika muna 2021, 2022, still in the same place. Shungu dziri dzekuita move forward, shungu dziri dzekuexpanda business, but kune rope yeeconomy inogona kunge yakasunga business rako. Mazuva ano tine new rope yeCovid-19. COVID-19 yava rope, yatova tambo yasunga, even kusvika palevel yekuti vamwe vanenge vakavimbisana nyangwe kurorana, but nekuda kwechiriko icho chichi mumwe akutozembera that excuse kuti taida kuti vanhu vaungane vakawanda, so kana kune restrictions regatimbomira tozoona kuti pamberi zvinoita sei. The devil will take advantage yerope. COVID-19 yatova tambo yava rope yasunga nyangwe nemarelationships, nyangwe nemabusiness evazhinji. Vanhu vaida kuita move forward, vanhu vaida kuexpanda, vanhu vaida kuita zvikuru, but that rope it is so tight. Ndauya neprophetic message. Kudenga kuna Mwari ane nyasha, ane rudo neupenyu hwako. Waneta wapera simba, help is coming. Help is on the way. The blessing is about to reach you. Don't lose heart. Usina anokutarisa, usina anomira newe, ari kuprofita ari kwaari, endai mundoritora muuye naro. But hepano pane nyaya, freedom yedongi iri attached ku assignment. Kusunungurwa kwedongi kune purpose yekuti rigone kutakura Jesu ripinde naye muJerusalem. Zvora kuti pane kumwe kusunungurwa neimwe favor yatinosangana nayo muupenyu, bedzi kana taziva the assignment, kana taziva tiri kudiwa naMwari kuti tiite. Dongi harisi kungosunungurwa kuti ringova free, riri kusunungurwa for a reason, for purpose, for assignment. Jesu ari kuti endai munorisunungura muuye naro. Why? Nokuti anoda kupinda. So pane pamwe pekuti tika ignore the assignment, taakudinaya blessing ye freedom yaida kuloketa upenyu hwedu. Tikasava nemoyo une chekuita nezvinoda Mwari, tikasava nemoyo nezvinodiwa naMwari, tinozvivharira mikana yezvimwe zvinhu zvaifanirwa kuuya muupenyu hwedu. Kune zvinosanganikwa nazvo muupenyu nekuda kwekuti wapinda muassignment. Kune zvinouya because of prayer, kune zvinouya because of fasting, kune zvinouya because of worship, kune zvinouya because of giving, kune zvinouya because you are carrying an assignment. I'll give you an example. Mukadzi akarorwa na president anoita first lady, ane respect and honor nema benefits anouya nekuda kwekuti apinda mu relationship na president. Kune ma benefits anouya nekuda kwe relationship yekuti arorwa na president, our first lady. Izvozvo haagoni kuzvitsvaka through beauty, runako. Haagoni kuzvitsvaka through degree, kufunda. Haagoni kuzviwana nedzimwe nzira besides to be in a relationship na president. Ndo paanosangana nekunzi first lady nemama benefits arimo anouya kwaari. So chimwe nechimwe kingdom yaMwari ine ma keys. Jesu unoti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. So key imwe neimwe I picture yekuti madoor, makey haapindirane, madoor are different. Kune chauno unlocka by prayer, kune chauno unlocka by worship, kune chauno unlocka by giving, kune chauno unlocka with humility, kune chaunoita unlock nekukita carry the assignment. I'll give you a picture
ya first Luke. Baba John the Baptist, when Zachariah answer to his prayer yakauya musi waanga pa assignment achibhena incense mu hall of the holies, and the angel appeared on the right side of the altar. Ndokubva mutumwa ati iye Zachariah, munamato wako wanzwika. Yet the man was not praying, he was offering or burning incense on the altar. But the angel said, your prayer has been heard. Kureva kuti the prayer yaaita kumashure akairisivira mu assignment. It's one thing to pray, prayer onzwika. It's another thing to be in a position to receive the answer. Chimwe nechimwe muupenyu chinogamuchirika munzvimbo yacho nenguva yakafanira. Ndofunga zvinotoda kutodzidziswawo vanhu how to receive, because kazhinji people they know how to pray but they don't know how to receive. I'll relate with this example. Vanhu kurima vanogona, vanhu vanorima vobva vakohwa. Munoziva here kune famine kana kuti drought inogona kuitika. Not drought, I mean. Reganisha sezvo rekuti nzara. Kune nzara inogona kutambudza vanhu vakarima vakakohwa kana vasina the skill on how to store their harvest. Vanhu vakasava nekunzwisisa kuti mbeu gohwo rinochengetwa sei. Gohwo rinogona kukohwa zvakanaka, but with poor storage, pasina mbavha yakubira, chibage grain inobva yapfukutwa. So wakuita loss wakarima wakakohwa nokuti hauna the knowledge or the skill or the chemical ingade kuiswa muchibage to preserve the harvest kuti ivepo kwenguva refu. So even munhu adzidziswa kurima nekuita zvese anofanirwa kupiwa futi unyanzvi nekunzwisisa how to store grain, kuchengetedza gohwo rake. So nekunamata zvakare munhu unotodawo nyange aziva kunyengetera nekuchema nekudemba kuna Mwari, kuziva kuti zvinogamuchirika sei. Ndingaziva sei kuti ndo mhinduro yacho, ndingaigamuchira sei kuti ibatike muupenyu hwangu. Munhu unogona kuva nepamiri achida hake mwana, asi musi wekusununguka ane zvaanoudzwa naananyamukuta. Izwi ratakangojera nekuziva ndiringoti push push, kureva kuti there is art or skill yekugona kugamuchira chinhu chawatakura for 9 months. That art or skill ikashayikwa pauri, unoremerwa for 9 months, utadza kubata chaunofanirwa kubata nekuda kwekuti une zvishoma zvausina kunzwisisa uye nekuziva kuita pa last minute. So murume anonzi Zachariah, he was not praying but he was burning incense in the hall of the holies. Then the angel appeared on the right side of the altar. Ndokubva yamuti your prayer has been heard. Luke chapter 1 verse 11. And at once an angel of the Lord appeared to Zachariah at the right side of the altar. Zachariah was confused and afraid when he saw the angel. But the angel told him, do not be afraid, Zachariah. God has heard your prayers. The man was not praying. He was burning incense, the hall of the holies. But the angel appeared and said, your prayers, which means another way to pray is to save. Imwe nzira yekunyengetera kuita assignment. So mindiro yakauya akabva vane mwana, but nyaya ndinayo nhasi ndeyekuti dhongi riri kusunungurwa nekuda kwekuti pane chikonzero seriri kusunungurwa. Munhu akasanzwisisa chikonzero unogona kudelaya kana kuti unogona kutadza kubata nekugamuchira help neblessing iri kuya kwaari, nokuti Mwari vanozviita for a reason or for a purpose. So varume vakaenda ndokunosunungura dhongi, uye vanga vapiwa a prophetic message yekuti mukanzwa anokubvunzai, if anyone ask you,
tell him, if anyone asks you, why are you doing this? Tell him, the Lord needs it, and he will send it back shortly. The Lord needs it. Ishe vanorida. Kuti ishe kureva izita re authority. Kurati riri kudiwa na mambo. Kurati riri kuenda kunoita zvinodiwa na mambo. So dongi rakabva ratorwa, rakasunungurwa, rikaendwa naro kuna Jesu. Jesu akagara padongi, akandopinda naro muJerusarema. Handidi kuenda kumberi kwakanyanya, ndoda tingobata ipapa. Radzorwa kumashure, iro richida kuendwa naro kumberi. Rinoita sekunge riri kutangisa patsva. Rambenge rafamba raakumberi, ndokubva rasungirirwa. So pakusunungurwa pane kakudzoka kumashure, but richienda kunda Jesu. Rasvika pana Jesu, Jesu unogara padongi, oenda naro. Kurati Jesu unopfuura nedongi ire mu area raranga rakasungirirwa. Zvinokosha kuti tizive izvozvo. Zvinorevei, area yese yawakatadza kudarika, chichakupa kuidarika kuziva chekutakura, kana kuti kuziva assignment. Kurati assignment pachayo deliverance. Kugona kuita assignment yaMwari zvinokudeliver kubva mune zvinhu zvakambokubata for a long time. Kune zvinhu zvinoitika muupenyu because you have prayed. Kune zvinhu zvinoitika nokuti wachema, kune zvinoitika nokuti wapa, kune zvinoitika nokuti watsanya. But nyaya inonzi assignment, kutakura basa rashe, kunoita kuti udarike mamwe malevels awaitadza kudarika muupenyu. Mwari pavakaisa basa rawo pamusoro peupenyu hwangu, ndine nzvimbo dzandaisatarisirwa kudarika. Pese pandaisvika nzvimbo idzodzo pane zvaiita kuti ndisungirirwe, asi nekuda kweassignment yaKristu yava pandiri panodarikika nyore. So zvazvinongoreva ndezvekuti ukaona wadarika pawangosina bvira wadarika, pawaisungwa, ziva kuti wawakatakura ndiye akubvisira that limitation. So carrying an assignment, itori blessing. Why? Because zvinokupa deliverance, zvinokupa favor yekudarika mamwe malevels nedzimwe nzvimbo dzawanga usingatarisirwe kudarika. Dongi riri rega pane parakasungirirwa, harina kumberi kwariri kuenda. But musi warakadzoka rikatagarwa naJesu akatanga kudarika naro, zvoreva kuti kutakura kuzvisunungura, kutakura Kristu, kutakura assignment, kuita zvine chekuita nebasa nemba yaMwari, munamato wakakura. Saka makanzwa mutumwa achiti kuna Zakaria, your prayers have been heard. Yet the man was not praying, he was burning incense in the hall of the holies. But denga rakaita regard that work as prayer. Zvakanaka kupfugama unamata kuna Mwari, but imwe nzira yekupfugama uchinamata is to do something concerning the kingdom of God. So Jesu akagara padongi, akadarika naro panzvimbo yaranga rakasungirirwa. So dongi rinofanirwa kuziva kuti ndasunungurwa nekuda kwekuti ndaakubvuma kutakura. Nokuti patsanangurwa pachinzi, harina ani akamboritasva. No one has ever ridden this court. Hakuna munhu akambogara padongi iri. Saka musi warabvuma kugarirwa, kutasvwa naKristu, rine level, rine nzvimbo yarinogona kudarika. Musi warabvuma kuti mumwe munhu agare pamusana waro, ndo musi waratenderwa kudarika pamuti waranga rakasungirirwa, pamusha waranga rakasungirirwa. Kune zvemumusha zvinogona kusunga muupenyu hwemunhu. Jesu waprofita kuti go to the next village. Misha imwe neimwe ine tambudziko. Pane pamwe pekuti unyatsoona kuti I'm qualified, I'm beautiful, I'm intelligent. But sei ndatadza kubreka this system, ndatadza kudarika pa level yezvinhu izvi.
kune tambo dzemumusha. Jesu akaprofita kuti endai ku next village, kune dongi rakasungirirwa. Village system is also a rope. Musha umwe neumwe une tsika. Unotonzwa kuti zvekumba kwedu ndo zviri kundibata panapa. Ndakangwara, ndakarongeka, ndinogona, but sei ndisiri kudarika pa platform iyi, pa level iyi, kune zvekumba, kune tambo dzemumusha dzinosunga vanhu. But Jesu ndinofara kuti zvakasungwa izvozvo ndo zvaanotumira varanda vake kuti endai munosunungura. Mangwanani ano semuranda waJehovha ndiri kudeclare muupenyu wako kuti sunungurwa. Sunungurwa, sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa neruoko rwaMwari rusina kupfupika. Nyasha dzaMwari ngadzisunungure. Relationship yako ndakutaura wanano. Nyasha dzaMwari ngadzikusunungure. Basa rako ndakutaura kupfurira mberi, kusimudzirwa nekugoneswa. Sunungurwa nezita raJesu, sunungurwa nezita raJesu. Every village rope, every system emumusha yakabata relationship yako, yakabata basa rako, yakabata muri yako, yakabata zvidzidzo zvako, ngaikuregedze nezita raJesu. Ngaikuregedze nezita raJesu. Sunungurwa, sunungurwa pa utano wako, sunungurwa pa basa rako. Nyasha dzaMwari ngadzibate upenyu wako. Move to the next level. Move to the next level. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every village rope, I stand as an apostle of Jehovah. I speak freedom. I speak deliverance. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dataura utano, dataura nyasha, dataura favor, dataura wanano. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. My villages, animal ropes. So I have to go to the next village and then untie the donkey. A village on its own is a system, is a rope. Kuno unotonzwa kuti maybe unongosina nhororo ndekumusha kwenyu, but kune zveko misha yatinobva ine nyaya dzayo. Kune rope inotozikana kuti this is our limit. Hakuna anoenda the other side. This is our limit. Vanhu vanongodheta but vangogumira pamapromises, havagone kupinda muwanano, havagone kuroorwa. Misha nemisha ine zvayo. Kune masystems ekuti munhu anogona kufunda opasa hake but mabasa akanaka ane pundutso muupenyu anogona kusamawana. Kune maropes emumusha ekuti unogona kuva pabasa uri fully qualified but uchibhadharwa mari shoma, usingabhadharwe mari ngekufunda kwako. Kune mweya wekukudzikisira, mweya yemimisha. Misha imwe yatinobva ine rope dzeko. But I stand as an apostle of Jehovah. Kana Jesu ane varume vaviri vaakatuma, I am sent this morning to untie that village rope. To untie that village rope by the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Regedza, regedza, rope yekumusha, rope yekumusha, tsika dzemumusha, zvinorongwa nevari mumisha. Ndinotaura ropa raJesu. Ndinotaura blessing and favor. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Varume vakatumwa to untie the donkey. Zvoreva kuti Jesu moyo wake unobatikana nekuda kwedhongi rakasungirirwa. Madhongi mamwe asina ropa asiwo ari kuda iroro rine tambo manje. Business rako rine tambo ndoro rikunzi naKristu ngarisunungurwe. Basa rako rine tambo iyo yekuti hakuna kure kunoendwa. Kana COVID-19 yakashandiswa as a rope by the devil to tie your business, I decree and I declare freedom in the name of Jesus. Misha ine tambo dzayo. Varume vakaudzwa kunzi kana pana achakubvunzai kuti vakasunungura tambo physically. But Jesu ndokubva aprofita kuti kune vanhu manje vachada kuva neownership pamusoro pedhongi. Kune vanhu vanonzwa kuti rinofanirwa kuramba rakadaro nokuti Jesu ari kuti pana vachakubvunzai, why are you untying the donkey? Kureva kuti kune vanhu vanongofara vakariona riri patambo iyoyo. Havadi kuti rife. Aiwa ngarirarame riri ipapo. Tambo inongoratidza limitation. Kureva kuti dhongi kana raifura sora, raingofura ine way yekuti pariri ndo pariri kudya. Kana rikadesire zviri nani zviri
kure arigone kuenda. Oza life yekurarama muchingoshuwira zvakanaka nekudesire zvakanaka zvisingaitike muupenyu hwako inorwadza. That rope must be broken. That rope, I've come to untie it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kune tambo dzaunotoziva kuti I've been trying a lot, but ndatadza kusvika pandofanirwa kusvika, ndatadza kuenda kwandofanirwa kuenda. That village rope, I stand as a servant of God. Receive the breakthrough, receive the blessing and the favor in the mighty name of Jesus. Saka vakasunungura tambo physically. Secondly, vakapiwa a word of command kuti munongoti ishe vanorida, ishe vanorida, dongiri ishe vanorida, ishe vanokuda. God loves you. Jesus Christ loves you. Be free in the name of Jesus. Kunati vakarisunungura zvakare nemashoko. Mashoko anosunungura from a spiritual rope. Rope ziri in two dimensions. The physical one vakasunungura nemaoko. The second one vakasunungura ne word of authority. Munotaura muchiti ishe vanorida. Nokuti kune vachabvunza kuti why are you untying the donkey? Kune vanhu vasingangoda kuona rakasunungurwa. Zvimwe zvese itai, zvimwe zvese taurai, but kune vasingangoda kuona dongi richienjoya freedom rakasununguka. Kabadaya Sunday. Kabadaya Sunday. Menta balando robojia daka. Riba jade mante balando robojiata. Reketebo shaliga sayande leketelebo boshia kata. Regedebo jadabayata. Ragadaya salabo jaliga daya seleketelebo shariamande. Father, I pray for freedom. I pray for deliverance. I speak blessing and favor upon the lives of viewers. Zakasunga mabasa ao, tambo zakasunga wanano zao, tambo zakasunga ma relationships ao. Ndamira semuranda wenyu baba. Ndikutaura shoko rine authority. Be free in the name of Jesus. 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 Sunungurwa nezita ra Jesu. Sunungurwa nezita ra Jesu. So varoma vakasunungura dongi ndokubva vadzokera naro kuna Kristu. Instead of moving forward, vakadzoka nedongi kumashure. Ndokana iro dongi raigona kushamisika kuti taakuenda kupi. It seems we are heading backwards or the wrong direction. I've come to talk to somebody. Zvichiita sekunge Mwari havasi kukurangarira. Zvichiita sekunge uri kutodzoka kumashure. Zvichiita sekunge waakutodzoka kumashure. Une zvawaitarisira kureceiva nekuwana nekufambira mberi. But pane kakudzoka kumashure kari kuitika. But I prophesy, you are going to move forward. You make a U-turn very soon. Life yako yairwiswa nevakaipa apa wakuita sekunge kuti wasangana nevhangeri rinokusunungura, wasangana nevhangeri rinoita kuti ugone kuenda mberi. But the move is actually the opposite. Nokuti varuma zvichida dongi rabvunza kuti taakuenda kupi? Kuna Jesu. Nokuti vanoda kupinda newe Jerusalem. Rinoziva ma directions Jerusalem iri kumberi. But pari kudzorerwa kumashure harisi kuziva kuti uri kudzokera kune munhu unochinja direction. Vadzidzi havana kuchinja direction yedongi. Kusvika vasvika naro pana Jesu, Jesu ndokubva arishandura. Mwari ngavashandure direction yemafambiro ari kuita zvinhu zvako. Bhaibheri rinoti vakasvika naro pana Jesu. Ivo ndokubva vabvisa mabhachi avo. They took off their cloaks, their jackets. Vakagadza pamusoro pedongi. It seems as if vari kuisa comfort. Kuti Jesu kana akugara padongi, agare pari comfortable. But that's also a picture ekuti dongi rakukwanisawo kutakura zviri kuremera nokuti a jacket is something a bit heavy. Pavabvisa majackets avo achiisa padongi, dongi riri kugara. Jesu ari kugara pajacket
rakaiswa padhongi. Kureva kuti dhongi ratakura zvinhu zviviri. Ratakura Jesu wacho uye ratakurira vatumwa majackets avo. But I want to show you this picture. Varume havana kutora majackets avo vakagadza padhongi pavangopedza kurisunungura vachienda naro kuna Jesu. I want you to get this picture. Varume ava, I'll read tibatsirike. Mark 11 verse 7. When they brought the colt to Jesus and threw their cloaks over it, vakabvisa mabhachi vasvika pana Jesu, ndokubva vaisa pamusoro pedhongi. Havana kuisa majackets avo vachiri kure vari murodhi. But when they brought the colt to Jesus, they took off their jackets or their cloaks vakaisa pamusoro pedhongi. Inenge picture yekuti Jesu agare pari comfortable. But now ndeyekuti dhongi rakutakura zvinhu zviviri. But havana kuritakudza zviviri vasati vasvika pana Jesu. I want to get this picture. Kureva kuti dhongi harigone kuramba kuiswa a jacket. Nekuda kwekuti pane ari kuda kugara pamusoro pejacket. So now ndeyekuti kana munhu asvitsa munhu pana Jesu, zvinoita nyore kuti munhu aregere kunzwa kuremerwa nekubatirana nekutakurawo mutoro wake. Nokuti jacket pavabvisa ivo varerukirwa, ndokubva vaisa padhongi. Padhongi riri kuita zvinhu zviviri. Riri kupa comfort to the one achagara pariri. Also ratakurirawo vanhu varitora. It's also good to appreciate the one atumwa naMwari in your life. Dhongi riri kutakura Jesu uye ratakura majackets, the cloaks of the people who were sent to untie it. Izvozvo zviri prophetic, and I want to show you something. And he said on it, verse 8, many people spread their cloaks on the road. I want to see something here. Oh, Pastor Shoko is saying network is a bit poor. I'm sorry, so that I can continue. So sometimes people in the advance with shoko ramwari tibatsirike. So if network is bad, just let me know. Kanoti ku South African side because Rustenburg inogara kuchinaya mvura. Just let me know, guys, kana muchinjwa zvakanaka so I can just continue. Let me know if you can hear me clearly. Let me know if you can hear me clearly. Let me know if you can hear me clearly. Sounding okay. Loud and clear. Thank you so much. Okay, I just share the audio. Okay. So, kana vakabvisa maclocks avo, majackets avo, vakaisa pamusoro pedhongi. Dhongi rakutakura zvinhu zviviri. Jesus the person and also the cloaks evanhu vatumwa. Sei risiri kukomplaina kuti why are you heaping your cloaks on my back? Manditi ndiri kuuya kuna Jesu. How come makuisawo zvenyu pandiri? But izvozvo zvagadzikwa pamusoro pedhongi zvine chekuita nezvichaitirwa dhongi kumberi. Kana vakagadzika maclocks over it and Jesus he sat on it, verse 8. Many people spread their cloaks on the road. Mabhachi agadzikwa pamusoro pedhongi. Dhongi pariri kupinda muJerusarema, zvanzi vanhu vakawaridza mabhachi avo. That's so prophetic. Kuti kana ratakura majackets, maclocks evafundisi vatumwa kuzorisunungura kuti Jesu agarire, zvapachena kuti iro ratakura mabhachi. Para kupindawo muJerusarema, people took off their cloaks. Hakuna alaudza kuti waridzai mabhachi enyu pasi dhongi ritsike. Zvoreva kuti dhongi ratakura, but raakutsika zvaratakura. Uku ratakura maclocks evanhu too. But parapinda muJerusarema, many people took off their clothes vakaisa muroad. Remember kuti dhongi rine makumba ari so hard ane madhongi.
ane mazondo, ane mabhonzi akaomarara. Anoreva kuti riri designed kutsika mumatombo mu-off-road. But takapa vanhu kubvisa macloaks, majackets avo vachiisa muroad. Inhau yekuti dhongi harina kuita nharo paragadzikwa mabhachi nevadzidzi vauya kuzoritora. So rakatakura rikasvika parinotsika zvarakatakura, which means ukatakura the assignment unotsikawo a new level, a new ground. Amene kana ndiri kunzwika ipapa. Dhongi harina kukumbira kuti ndiwaridzireiwo machira. Dhongi parakatakura the cloaks or the mantles or the jackets evaruma rakasvika muJerusarema vanhu vachibvisawo majaketi vachiisa muroad. Kurati charatakura chakasvika pakutakurawo dhongi racho, nokuti pariri kutsika pamusoro pemacloaks iro pamusoro paro pane jacket, but pariri kutsika harichatsika ground, raakutsika jacket. Kurati rakatakura rikasvika parakatsika zvarakatakura. Ari kudiwa muJerusarema ndiJesu. Vanhu vari kucelebrate the one coming riding on a donkey, but they are also celebrating the donkey because it's carrying the one ari kudiwa mukati. Be part and parcel of the blessing of the Lord in this season. Kune machira anogona kutsikwa, kune platform, kune red carpet inogona kutsikwa, kune new environment yaunogona kutsika, simply because wabvuma the assignment of God to be upon your life. Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavakuitire nyasha, Mwari ngavakugonesei. So happy to see you, hama dzangu. Tisanganiswe zvakare mangwanani tichigwerana shoko raMwari. May the good Lord bless you. So happy to see you. Pastor Christopher Shoko, Crispin Shoko, I'll send the audio, group Rema audios, kuti mugone kuzoinzwa because network yenyu was so poor. Thank you so much, people of God. Thank you so much. Thank you so much. Mainoku, I'm so happy to see you. It's been a long time. Kwagadiko ko Australia. Joelin Mashamombe, God bless you, God bless you, God bless you. Maile Namasimba, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru, nyasha dziwanzwe. Sister Ndai Katsande, may the good Lord bless you. My Roshlan, may the good Lord bless you. My Tinka, may the blessing of the Lord be upon your life. My Mukwena Muguti, Sylvia Dumbu, Shamiso Jake, Black Pimbas, may the good Lord bless you, people of God. Makaita Msache, may the good Lord favor you. Baba Gideon Mutando, Ali Chiome, Mighty Tichiweshe, God bless you. Ivima Sharawata, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei nyasha dzaMwari dzive pamusoro pemhuri dzenyu. Favor pamunofamba, pamunopinda nepamunobuda. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakugonesei muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Father, I pray for your blessing and your favor upon the viewers. Ngavachengetwe munyasha dzenyu, ngavarugirwe nekugoneswa nemi. Pavanopinda nepavanobuda, ndataura ropafadzo nekubata kwenyu kunoshamisa. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen. Amen. Pastor Ronald Shumba pakadiko pa Canada. I hope I find you well. May the good Lord bless you, Baba. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete. Blawela za mfumo wanga muri bwanji zikomo kwambiri. Thank you so much for tuning in. Mwari vakuitire nyasha zvikuru tinotenda. Muropafadzwe hama dzangu pa festive season ino ichengetwa munyasha. Mwari ngavakurwirei, Mwari ngavakugonesei. Prince Mukakavari, God bless you, God bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So angava ne poor network, ndichaisa audio ku audio group. Vasiri ku group Rema audios, maybe you can simply join in. You just hit my inbox ne number dzenyu so I can add you ku audio group. Kuitira kuti kana network iri poor panapa, patinozosenda iri audio, you can go back to the message zvakanaka. Mwari vakuitire nyasha. Mai ndawana, sorry for coming late, but anyway, I'll send the audio. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much. Thank you so much, people of God. J.R. Zininga, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha, nyasha dziwanzwe. Thank you so much for tuning in.
tisanzwe zvakare mangwanani munyasha dzaMwari. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. So happy to see you, people of God. In the name of Jesus. Amen. Amen. Makatabosha. Bye-bye. Good day to you. God bless you.